Soroi Changamire Gorima pamusoro yedhimeni wenzvimbo ino, pamusoro madzishe enzvimbo ino, pamusoro yevadare vese vari mukati menzvimbo ino nevese vakatipoteredza muno. Apo motaura futa inini ndinozi Precious Rakabopa, ndauyawo kubomberawo mukati medare rino nokuda kwemudzimai uri apo. Mudzimai uyu right, mai ava handina ukama navo, handina kumbobvira ndaita ushamwari navo, asi vanondishungurudza mukati meupenyu hwangu. Ndakafirwa nemwana wangu muna 2020 musi wa28 Mei gore rino, ndikafirwazve nemwana, asi mai ava vanondituka vachinditi kwazi wakarya nhako. Mwana uye mutango wakafa 2020. Ehe. Wakabva ushaika izvizvi, wakashaika musi wa28 Mei gore rino. Mai aya anondituka echiti inini ndakarya nhangu. Anonditaure kuti hausisina kana ropa mukati memwiri wako, munhu unoreme 20 kg. Mai aya anondituka kuti une AIDS. Ndikada kuti ndibikewo sadza rekuti ndibatsirikewo pakushanda, anonditi musaende kotenge sadza rake nekuti une AIDS. Mai aya anoti pese pendamira ane shamwari dzawo dzaanotamba nadzo mbiri nekuti akatasisana ndine tumashoko. Anonditi kwazi ndiri muroi. Mai aya inini zvadaro zvichiramba zvichindinetsa, akauya pamba pangu musi wa2 November. Akauya echindituka echitaura kuti wakarya ana ako, chabuya chine ana chiri nane pane chisina. Akanditaura kuti inini ndiri hure asi handina AIDS, uye inini handierengi pfuma asi ndinoerenga ana nekuti hausisina ana. Anondiridzire music yekunditaura kuti handichina mwana wainini. aponge kuchema nyaya anondiridzire music yekuti ana wanga asina mwana anoiripita kana 7 times 6 times pamba pavanomira echidaidzira. Ehe, apedza anonditaura kuti haabudi pabanzi nekuti une mawanga wanga eAIDS. Munhu wese uye pamba pangu unoti kwaziye munhu anopuwe AIDS kana ari anhu arume. wakapapwa nelenzi saka lenzi yaiti umupai kuti anzi muzira kupapiwa ere kana kuti mwakapabhadhara hanzi mari 300 hamusati mwaipedza. Munofanira kuti hanzi isi tinoda vanhu vanoshandidzana nevanhu mune zvakanaka. Tikada kutarisa chikundukuni chaya chiyaiya zvikati kuenda muna zvikada kumhanya mberi ngekuti pachazvaa pamusoro imambo. Tikada kutarisa nyaya iyi zvizere, amai vagara vatori nemhosva yakakura yedeformation of character. Hazvitotenderwi kuudza munhu kuti you are HIV positive, number 1. Number 2, kudare kwamambo amai vatori nemhosva yekuti akanoshora mumwe munhu munharaunda menyu kutoti ichi hachitorina mwana, but pamashoko enyu ekuti une AIDS. Handiti amai vachingobva pano nyaya isati yatopera mudare ramambo, handitika. Ende ndirikuona futi inotora futi kufamba because matara statement rekuti amai vakadya chii vana vavo, handika pachafambwa. Number 1. Number 2, muchaenderwa kukoti, handitika. Munotaura futi mashoko enyu amakadini amakataura. Ini chatozvitorawo ende pepa iro rekukoti charida. Saka amai vane mwana
inyaya yakatozvibika kare mambo enderai mberi nenyaya yenyu but amai ava vatone mhosva kudhara yakatokura ende haisi diki deformation of character. Unotora health yemwe munhu ndiwe wapedza wakutoti musaendepo baba apo munopera needze uyai kwangu uno unoona kuseri uno kwakachena makachena nambotaura kuti ndakakumbobvunza pamusoro iota ndiada kumbobvunza iyonaya asati atsanangura iyonaya kuti achataura kuti zvotagwa pamunowirirana zvere anobva kuti kudzokera pachasu takambobva aripi iyonaya pabiriri kuyapa pabiriri pano makauya netsamba here michiuya ndati makauya netsamba here ndakaroorwa ndakaunzwa kuchasungu ngekuroorwa ndimusha musha wanga ari kanzera ndozvimunoitira anhu ndozvimunofundiswa here pachikukanzera mwamburi anyamai kanzera ndozvimunofundiswa maworkshop muri mwenyu waenda mwaitoenda ka saka imhosva yemwakaita iyoyo ndikati imhosva ka mwanga mapedza kubhadhara headman rokuti amusimudze amubvise ipepo papa muenda kuchaita kumhatso kwenyu kwemumoto murubasa zvitori nani mwakaenda kukoti mwaenda kukoti order mwaenda kukoti nyaya iyi ikanesa iri kukoti ndiani munhu akatanga kumangara pakati penyu muri tu kukoti akamangara anga asingaziba kuti hanzi kunoenda kwamambo zvikanzi hanzi endai kwani kwamambo asi kutaura kwendaita amene ndiye anoitaura ndimwe here wendaitaura naye pafoni pane paunopuwa umwe munhu foni kuzidaira gwenesozvikuti munhu unotaura apa kaere nhasi makusenda mukauti hanzi fonera munhu weyani auye panapo unozi Mr. Chikumura mapepa zenyu ari mbere ndatofona ndakazwa kuti makandifonera nezuro sandaisina airtime mama ati chiinyi ndambobvunza headman akati handisi ndakafona pamwe ndikwatisitu ndobva azoti ndini ndakafona nezuro paneoya yemuruti hanzi anoroya muda kuenda kun'anga iyi inoda kutoti toenderwe kun'anga kuti kana headman mwandihamba vanoiziva nyaya yakabva kare ndane 5 years imwe chitaura handina kana structure ngeuzi ndinorye vana vamaya inotozikanwa naheadman kana nyika yese community yese ndinotokanzirwa nemamwe madzimai kuti maizvibatei inini ndini ndinotorye vana vamai avo mukutsanangura upenyu hwavo mwana wa2020 vakanditi ndarye mwana muine chigweja chia zvikaite mbiri vechiti mai vakarye mwana wangu vanhu vaindonikamfuta muri maikanzera itaise munhu mukuru ndichiteerere mashoko ndikaachengeta nditi mai ava vakarwara miranditsanangure mai ava vakarwara anoda kuti ana maini mai ava varwara vakati ndini ndinovaroya mazviona vanhu vechingondikamfota ndikasvike kwende paheadman Rogers mwandihamba headman muri kuzwa here zvendiri kuitirwa namai aya headman wakandati ndinozvizwa nemakuhwa ndanga ndichida kutombozwa kuti muri kumbogara sei ndikati headman kana mai vakaramba vachindikumeuroi ndichasvike kuti tipumhane tiende kun'anga akati zvinhu zvinokupedzerai mari mwadi kuita semunhu headman vakauya pamba pamai avo vakatombovabvunza kuti muri kurarama sei nevamwe mucommunity ndinongozwe mashoko vakambokanzerwa naheadman vakazondiona vakati ndambotaura navo mai pamwe zvichachinja inini papa nemubvunzo wangu ndepekuti mhai munotaura utano wemwe munhu here ndivo vano zvese zvavataura zvemakazona ukamhanye kuenda mapurisa ndakavataura ndauda kuchikurova ndapedza ndienda neupa headman kuti wakandipume uroi kwemakore anokwana 5 unonditi handina health ndine edzi yeganda remvura meno murume wangu munhu aimbodanana naye ndo vanomuziva nonaisa ndamu vanoti ndine edzi reganda remvura vanonditi azi inini ndiri hure pamberi pemurume wangu vakanditi ndinorye vanavo veparufu pavo kwete kuti zvekumbati kuzozwaba vaichema uchiti mwana wangu ari wepanikisdo zvinozikanwa necommunity yese nyaya inotanga nhasi headman mwandihamba vanoiziya vakatoikorerawo headman ndobva vakanditi une mari here yekuti muende kwamambo ngokuti nyaya yako ine kupumha mukati hama dzangu ndikadzitaurira vanoziva njovo vakati chitsvage mari mukunda tiende komangare kwamambo nyaya yemai avapumha mobatsirana mofamba muzoti wakauraya vana vamai avo ndia saka musi wavhe mhanya uchiende kumapurisa uko mai avo vakayotsvagwa nemacid nenyaya yeguka nembanje dzavaitengesa
ini vadaro mirai ndipedze nyaya musati vadaro maCID akatoyachayatsvaga ivo vechisvika vakati ndini ndavatengesa vati ndini ndavatengesa udaruka ndakazosvika kuti 2020 wakandi ndakarye mwana wako wechipiri wakandi ndakamurya health yako unoti ndini ndinokuroya izvozvo wakuti ndienda kumangari kumaCID ndichirwadziwa nei pabhizinesi ndazosvika upinde mushopu mwake kuti unombondidaro uri kurwei wakati kwai hapana chitakamboshaishirana muromo ndo mashoko akandaura paine mawitness anokwana 4 mushopu mwake vakanditi hapana mundori muromo chatakakangaisa chachatochiziva okay mwana akambona naashayani utake vaenda akambosangana vanokusiri ndiyo njovu handijene mamati unozanani pamuyo mai akati kwaturira umwe murume maprivate cards akamukwatura pamuyo kuti mukana paari ndiwe mutirudizere mani ini munhu akatishashira awo sirindiwe mwandihamba mukati Rogers witness Rogers mwandihamba iyi ichizedhimeni wacho aripo asiri panapa zvinonga kuti ifambeka mumhangare anonga ari right nokuti auya nedambudziko rakuti abetserwa ndaida kuti zvataura mai ava timbozvitevedza kumboenda kung'anga kwacho ikokoko tizive kuti zvakamira sei but muri munyika mwedu isusu hatifaniri bakuita zvekuti hanzi tizonetsana pakusvika pakuti kana kuti iwe unorwara uenzi kana kuti iwe une siki kana kuti iwe wakadai nekudye vana vake ngatiye kupumhana kwemwakaita kaere asi ngatichionesane but hutano hautauri hutano wemunhu pamberi pano paruzike ine ndiri kumuona mbuya ndiri kumuona mutosimuka izvezvi kuenda kung'anga naye namukadzi tokuzwa zvinhu zvese zvimwaitaura izvozvo zvina zvakamira sei zvekurya mwana waanawo nekudini uye ndoda kuuya futi pakuti hanzi akomana kana mwakatadzirana kaere muri mwega zvekuzoridzirana maredhiyo zvazvei apa umweni kwakudaidzira kuti endai konayo unofa nesiki yadike iwe unofa kutaura kuti muri kushanja anhu anoshanja so esarairi anhu anoshanja uyo angati une murume ba haana murume waanawo une hemunhu wakabvotoponda gorwa wakabvofa sundopera waakariwa boda atuzwa dzabuda atuzwera zulo kune munhu wakatodi tinotobvise ndakatombonetsana nemusikana iyena tikatotongwa tikatira nesorisori waidanana naamusha kandimupinisha takatomurwa neshango wairarama ameno chifundi chake chakazoita akabereke mwana wake wakatofayo kumabarika kwake akavukawo chaikuda akuvhukurirwa ine wako dzedza wako anyorei huku aramba ichitaurawo zvakazvinyarara mai mashoko enyu akanonoka emwakaita mwakanonoka nawo because imwimwe ndimwe mwaipumha ndindokatangokuyararai bani ndine umbowo izvozvo ndinorwadziwa kana mugani ndiniya ndisina pedzo ndine umbowo maya 2020 vechindikuzwa shona imwe mbuya
Hakuna munhu akamubvira order. Hakuna munhu akamubvira ambomukumbira makumbo eimba panapa. Musatoona kunga pane munhu akutomukumbira mwazwa. Because ndiri kumuona tikutonga amweni akaita unga maonini. Machiripiro. Nekweduyo ariyo akadzi akadai ndiyo. Ndina akadzi 6. Ariyo ane mhongo dzinodaro. Munochaya maningi ka. Saka asi dzinondotera. Right. Because aya ndiwo aimupuma kuti muri kurya nawo. Saka imwe mwakarya manonoko. Ngekuti aya auya kutaurira mambo kuti ndiri kutukwa kuti ndiri kurya nangu asi kuti ndimwe muri kurya. Andizvemasa. Ati ndiri kurya nangu. Saka mukadzi ndo zvaanonditaurira. Tozobozwa zviri mukati. Mwozvitenderawo imwe kuti zvimweni zvo ndinozviziya zvinobara mashati. Hapana manasa. Pana mashati. Saka tikange totora madhodha ana mashati kwaaisawo anonga ashata. Zvinozwaro mai. Mazwe mwaireketa mwechemba umweni. Mwati makaseti. Kumakaseti kwemwaisa. Zvinoitayo kudai mwainga muri mwaiswa makaseti mwaiswa. Mwandinyanyira. Akomana ekumwaka. Avesata samasure nyenyi mutore muti wapa. Chibude kanda utorimo. Bure kwanze muti. Bure kwanze. Dai mwanga muri mwaizwa sei mai mwechizwa mwechemba mudaro. Alright zvakanaka. Aya mai baya pemuri kwaona. Pane zvoona kunyika. Ari kotora mashoko mazwa. Mashoko mira izvimba. Mashoko mazwa kuti ndo zvaareketa. Saka imwe munoti kudini imwe ngemashoko imunoreketa pano umweni. Dai mwanga muri munozwa sei pachenyu. Mwombo ndipindurawo kuti kudai ndainga ndiri ndaidai. Musati uyo imwe kudai mwenga muri mwaidini. Ini dai ndaitorwa ndairwadziwa. Alright. Semarwadziwa. Ini ndindotorwadziwa ndio. Murwadziwa ndio sei imwe ndi mwatangirwa. Kudai mwakarwesa. Handadzi yake chayakabva kuno ikati mama ndinokumbira kuti munyarara handadzi yangu adhaisi ni confusion mukufirwa. Chimbosiyai zvakadaro. Ndini mukoma akanyabara unozi nyasha. Echitikanzela nyaya ndakuda tende kuuye koimangara nyaya iyoyi. Kundapumwa kakatatu. Handadzi yake inozi nyasha. It's a witness. Kutangirwa akusikoba ngoti nyanga itongwe chaizvo. Handadzi yake inozi nyasha ngaifonerwe. Yakandikansela ini. Kuti handadzi yangu ine confusion pakufirwa kwerudini. Mukoswa itaita. Munoziya kuti hai munhu mumwe munaona atange mukadzi kamwe. Asi munhu inobuda ine mukadzi munobuda manyambiri. Dangwe ngeriri. Shongoro. Ratero buda ndo dangwe. Ratero buda. Muri kuzviswa shona ndiri kutaura. Muona imbuya mwaka. Amashauri. Maya vatenda. Maya vatenda. Kukumhana. Akakumhana ngaende nyaya inoda kuti toende kun'anga. Ngekuti ini handina mufaro. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,